weGore paRusape. Saka fukidzwa weGore 14/02/2026. Kugare nhari wekwatiri. Tapiwa ite basa vanokwana 12 vanoti washumairi 6 nevarindi vacho 6. Kugare nhari wenesu. Notanga washumairi dzatende mazedu. Shumairi wedu yekutanga namba 1 Isaiah Sawanyama APE Labauma Rusape. Number 2 Miguel Mazio 6 line Labauma Rusape. Number 3 Andrew Chiripanyanga APE Mayo. Number 4 John Masambu APE Labauma Hauna. Number 5 Abajan 3 line Profiti Manyika. Number 6 Isaiah Ngani APE Labauma Harare. Rugare ngari wekwatiri. Amen. Juda jamba ya 3 line Aaron Profiti Rusape. Number 3 Filimoni Nyamuzinga APE LOU Mayo. Number 4 John jamba ya 3 line Aaron Profiti Mupeza. Number 5 Peter Madimu 2 line Profiti Murewa. Number 6 Solomon Chazua 3 line Profiti Bo. Charugare ngari wekwatiri. Para kunanote.